Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Chakabvondoka maititi vodedzera kuti Madam Boss havana imba vanoloja vanorenda asi Madam Boss vapindurawo vachizviramba. Terai munzwe zvakaoma. Saka usanyanyo wako uda undishotesa kuti da kuiva sitara zvaka. Rega nditopina hangu comment yako. Mimi ndibva ndakupindira comment. Comment yako yawataura iyi. Kuti yakanaka sei kundi ya Madam Boss. Madam Boss vanoroja zvavaisimba yavo. Tinozomirira yavo kana yavepo iyo aisi yavo saka hatirwadziwe zvedu. Hatitomborwadziwe na Madam Boss vanoroja. Tikutaura zvevanhu vane dzimba. Waibata. Saka usauya yako uchida utiganzira panapa. Madam Boss is a tenant. Vanotobhadharawo rent kupera kwemwedzi saka shemu usandikombe zvako. Imba yemunhu wavanotorojera watinotoziva saka kusanyanywa hako kuda undiwachisa bozi kutaura zvemunhu anoroja sanifananidze nemaroja tana dzaunosvikira yakanaka zvekuti batiroja atimbozvirambe edu but yakanaka stereki but iroja Madam Boss saka tangoti tikuzivise bozi rufunga kuti tiri kutokwata uchitaura zvisina basa mucomment section iroja yakanaka zvekuti I'm sure mazvinzwirawo mega zvataurwa namaititi asina Madam Boss vapindirawo vachita vavo skiti vachizviramba vachimudzawo neravo divi. Tirai munzwe. Hello. Hi dear, what do you say? Iwe long time. Sha, zvakaoma iwe. Mwedzi wapera wabhadhara renteri. Sorry. Kutokangana kuti wakavaka kumaruzevha. Zvako unozoti koyanda kufonera ndiye kuti mari yangu yauinayo instead yekuti unditsvage uchida undipa kechi don't worry enda kubhori mashare kana Pick n Pay unondisira muomari visa card mangu unoisa muwallet mangu yeomari isasha ndinotobhadhara rent yedu yekuda chirungu werogamera chirungu padenga iwe zvako unozoti ipapa ndikutoshanda kuti ndizendemurire mai vangu zimba kumaruzevha ikoko iwe ndopa wakabva wanondozenda wakaipa chinditumirawo mari handisire mari shamwari ndiri pamahwa ndinoda kutokubatadza zvinhu zvangu zviti alright iri bolandlord zvake. I'm sure mazvinzwa zvataurwa namaititi vakidedzera kuti kana muridzi wemba totomuziva Madam Boss vanorenda ngavadzikame usandifananidze nezvinhu zvisina nebasa rose zvinova izvo zvaita kuti Madam Boss snake under the grass vachidedzera kuti aiwa usifananidzewo newe vaita ravo skiti Madam Boss vachipindura maititi zvaita kuti vazukuru vambuya nanda vaseke because pane inonzi team Madam Boss team inonzi maititi Cat Family saka pakaipa chakabvondoka team iri rakamhenge richiwirirana too much guys asi each and every time vanopota vachinetsana vanhu ava handizivi kuti chinenge chichimboitika asi they were very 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 close friends. Thank you so much. Tudze kuti munoti kudini nazvo.